KwaSekuru. Kwaziwa mzukuru wangu. Tinosimba kwakadiko kuno KwaSekuru. Kuno kwakanaka zvako kamene kwabviwa. Aiwa kutreni tungosvetuka sana mukanya kudai. Semakwira miti maomo. Aiwa kuno kwakanaka. Aiwa tinotenda. Mzukuru wangu. Tinotenda tatisvike kumatare kwenyu kuno nhasi. Mzukuru wangu. Aiwa tinotenda tirikuona mune dare riri panapa rine vazukuru varume nevakadzi muri mwachetere. Vakasiyana. Imhuri mbiri. Aiwa tinotenda. Vazukuru vari kutanga kuuya here kekutanga pano nhasi Sekuru? Akambouya panapa mukadzi wemukomana uyu ndo akamboya panapa kureva kuti mukadzi wake ndiye akaya panapa ane nyaya yake imba make ko vana vamazuva ano vasisina anorayira varifuka kuti kuita musikanzi vana kutiza mukadzi kuvaka musha kwakuti vanenge vachikuita zvezvese sikana kuuya kwakaitiwo muzukuru wangu panapa achita murume wangu atiza mushapo mukamusha ndobva ndamubatsira murume wake ndobva adzoka. Aiwa tinogona kutaura navo kana muchititendera kuti vazvipupurire vega kana muchititendera Sekuru. Ndotendera. Aiwa tinotenda. Vakatanga kuuya KwaSekuru ndiani? Handiti. Tinotenda zvikuru kwazvo. Dambudziko rakaita kuti imi muzouya KwaSekuru idambudziko rei? Dambudziko rakaita kuti ndiuye KwaSekuru dambudziko remurume wangu akandisiya nemhuri nevana. Ndibva ngobuda ndibva ndaenda zvekuvaka. Saka ndaingonzwa nevanhu kuti murume wangu ane girlfriend yainayo. Saka ndasazvitenda semunhu aiuya nechikafu pamba tichigara zvakanaka tisina bopoto. Saka akatanga achambodzoka pamwedzi kamwe chete. Pamwe ombodaro pamwe ombotumira dzamara haachawanika. Kwakutodzo shamwari yangu ndashamwari ndodambudzika ndasangana nayo handisisina chokudya nevana kana pekutangira. Shamwari yangu yakambondipa mari yemusika ndichimbohodhawo chidaro kusvikira ndatoona dambudziko iri rakurisa baba havachatombofoni. Kwakutozonzi neshamwari yangu ndine kwandinoziva kwandikamboenda nobatsirwawo KwaSekuru Chaminuka yachindiperekedza mudikani ndiye akandisvitsa pano paSekuru. Musati mauya KwaSekuru hapana kumwe reko makambonzi handei? Ndakamboenda kumachechi kwandainamata kumaprofita kwambondipa mvura dzekugeza matombo asi hakuna chakabuda. Manzi kana mapedza kugeza matombo mwaita sei? Ndapotsera negotsi kuti anogona kuuya murume wenyu wokufungai mbobikai wachaine hembe dzake asi hapana chakabatsira. Hapana. Kumachechi mamwewo pane kwamakaenda? Ndakafamba. Azosvika pano ndakafamba. Alright. Asi hazvina kubatsira? Hazvina. Mazouya imimi KwaSekuru kanga rike kutanga here kuti muchienda pana sekuru vekutanga kana kuti pana sekuru vamwe makamboenda futi? Ndine vamwe vandikamboendera asi handina chandakaona. Mukabhadhara mari dzenyuko? Ndakabhadhara mari dzangu asi hapana chakabuda. Zvikanzi zvinoita muzukuru? Zvikanzi zvinoita ndonomirira masvondo maviri asi hapana chakabuda. Murume wenyu paakanga aenda vamwe vazhinji vanobhurokana ka? Anga akakubhuroka here? Vanga vatobhuroka nokuti kana kuchafona ingaisasaite kana kuisa meseji ingaisasaite saka anga akatobhuroka. Kumakati undaidza kuti tinoona girlfriend yacho? Madziko vemurume wangu akati musaende mainini. Makamatombozvifunga ka? Ena ndatombozvifunga. Handisi mun'anga zvako asi ndazvibata. Makamatifunga kuti rikati mbonomenyana iko? Hongu. Pamakanzi musaende makati che makati avari kundifurira nokuti vagere zvakanaka mudzimba dzavo? Ndizvozvo. Saka mazouya kuno KwaSekuru ndobva zvaita saizvozvo? Ndobva vakushandirai, ndobva madzokera kumba, ndobva maita sei? Ndauya kuno KwaSekuru vakandibatsira vakandipa zvavakandipa vakati chienda kumba kana wasvika unoita zvavanga vataura Sekuru kwakuita zvavanga vataura. Pasina mazuva mazhinji akanga abuda December. Ndobva touya kupera kwaJanuary kaungoona baba vasvika nenhumbi dzavo. Ndobva vasvika kudaro ndikavafarira sababa vadzoka pamusha pavo nemhuri dzani vachionawo mhuri dzavo asi mukubedroom kwangu sisina nyaya. Kwakuchienda kwatete hanzvadzi yababa vangu ndikati tete ndiri kugara kumba wokuti angoita mukomana nemusikana asi kubedroom hakuna nyaya ndibatsirei murume wangu adzoka.
ndo zvapatozoya kechipiri pasekuru. Saka pamakati muchitaura namuri vaviri musati maenda kwatete nenyaya yebonde mumba yemukati nemurume wenyu makawirirana kuti kudii oro makapopotedzana kuti kudii? Vasingadi kubvunzwa. Ndovaziyeka vane here? Anera so kwanga vasingadi kubvunzwa. Ana mukanya vachatipa basa. Asekuru mukanya ari muno nhasi. Ari muno. Yani kenyana. Ngai muchatichakurukura. Ana mukanya avanzwa. Ndoba anga anzwa ndibvunza. Iwe toto katanga kubvunza kundodzokera. Oh. Ana mukanya ane mabasa. Ko nhasi saka makazosvika sei kuti muzokwanisa kunge muchiwirirana kuti muchiuya kuno kwasekuru nhasi? Ndakaenda kwatete hanzvadzi baba vangu kuvatsanangurira. Saka tete handizoziva kuti vakazodiwo kuti tozonzi chiuyei kuno nhasi. Alright. Aiwa titenderei kuti sekuru tiri kutokurukura namukanya. Zvakanaka. Mukanya musati chichidzire mukanya haitiri vana vadiki. Hatina zvatinoziva tiri makudo madiki. Neniwo ndiri mukanyawo futi. Asi mukanya yamatamba pamawani. Zvakaoma. Taura mega zvakaitika muzosiya mhuri yenyu. Ini zvandakaita ndanga ndisina chinangwa chekuti nditovasiya semusiro wandaita, asi chinhu chinonzi musikanzwa kazhinji kacho pamwe unotanga uchingoti ndiri kutamba ndicharegedza mangwana, wotozoona kuti kwauri kuti uri kutamba kwacho rudo rwatozodzika-dzika nebasa rangu randoita zvekuvaka, pamwe pacho ndombobuda inovaka kana kunana gweru munzvimbo dzakasiyana-siyana. Saka unongoisanganawo nevanhu vakasiyana-siyana semunhu anenge ari ega munhu murume, pamwe unongotorega ndingotamba wobva watosvikawo pakudhipisa, ndiro maitikiro akaita zvinhu. Saka chakazoita kuti muchigara ikoko chimaimboenda muchidzoka ka? Chakazoita kuti muchigara maonero enyu chakazoita kuti mugare ikoko chii? Maonero angu inini ndeyekuti nguva yandikagara naye, because ndandirugweru, nguva yandikagara naye ndasingatarisire pakuti basa randaita mari yakanonoka kubuda, ndobva ndati regai ndimbojegera mari ichibuda, ndobva yatozononokesa kusvika paextend yekuti ndakatozotengesa foni. Pavari kuti ndakavabloka, of course hangu ndaidziva namba nemusoro zvokuti ndaikwanisa kuvafonera, asi handina kukwanisa kuita danho iroro. Ndomaitikira akaita zvinhu. Samungofungidzira kuti kwanga kuri kubhuroka kwenyu kwakakugarisa iko, but mukadzi wamaigara naye haana zvaakakuitai? Izvezvi zvindopanda kugutsikana zvangu kuti pane something wrong. Muri munhu womusikanzwa imimi, adzimai variko kugwero ariko, umwe wechitatu futi wamakamboenda mukanotiraya kuita bonde, because kumba kwenyu ranga raakuramba, asi kune kumwe kwamakamboenda here muchida kunotesta kuti kukumba zviri kuramba sei? Ndingangoti handisati, because mwoyo wacho izvezvi kana handisina zvokuti handisina mwoyo wekudaro, ndotongotesta pavari vandosaka ndatongobvuma kuti. Asi bonde raiita here kwamanga muri kugwero kugirlfriend? Raiita. Muri yenyu munoida here? Mudzimai wenyu hatingamubvunze mubvunzo mumwe chetewo, nekuti kuenda kwese kwavaita kumapostori kune kuenda kunotsvaka rubatsiro nekusvika vazosvika pano pasekuru Chaminuka, yanga iri nyaya yekuti vaida mhuri yavo, vaida kuti murume wavo adzoke. Dai vakanga vasingade, pamwe ngadai vakanetsvagawo kuti vasvibiswe mwoyo, nemiwo musvibe mwoyo muri kwamuriko, zvobva zvangogara ikoko muvakangana. Asi hatichavabvunzewo mubvunzewo. Tete ndimi nyakuingwa nemurora, sei makatoita shungu yekumubatsira? Ndakarwadziwa nezera rake wemwana mudiki, haigona kugara asina murume, achinditsanangurira magariro avanga vakuita nemurume. Zvakandigumbura fani zvakaitwa nababa mudiki, nhasi mwoyo wangu unotorwadza kuti vakazviitirei. Ndinonzwa mwoyo wangu kushungurudzika chaizvo, harisi zera rekusiyiwa iri. Ndinonzwa kurwadziwa kwakanyanya zvokuti baba mudiki hanzvadzi yangu ndakazonopira hanzvadzi yangu madhezi zvaanoita iyoyo, mukadzi uyu kai mukadzi kwayo mumusha tototemba kuti tine muroro wedu, asi zvaanotitirwa hanzvadzi yedu tashoti chii chokwadi sekuru kana muchitokwanisana
mutombonyatsoona kuti zvakamira sei. Mukadzi yacho mumusho asi zvaanotitira tiri hanzvadzi yake titori mwene wazvisokosina chaizvai asi here papa ndoda kutorova hanzvadzi yababa hanzvadzi yababa. Saka iye zvinezvi mauya kwasekuru shungu ndeyekuti imba ivakike handiti mukanya zveshuwa vari kubvuma kuti vakaenda ikoko zvikazodaro svikasvika pazvasvika nhasi unapa. Vamwe vatiinawo mudare ndanana imi ndimani omuri mukoma kwava handiti shungu yenyu yekuuya panapa yese ndeyekuti imba ivakike handiti. Aiwa vasumuka sezvo vanogara paimba imwe chete vandati mese hatichiendai tononzwa iri kuita mumwe wenyu nokuti muri vakomana futi muchazotedzera makazosungwa zvakare nekutamba nemahure ikoko. Tinotenda nekuunganidzana pamwe chete semuri. Sekuru, vazukuru venyu vari pano takurukura nawo. Mudzimai apupura zvechokwadi kuti akauya kwamuri mukamubatsira murume akadzoka pamba. Izvino nhasi ari kuzizira kuti iye haasisina basa paari nokuti mukadzi wakanga akagara naye akamuroya kuti ashaye basa. Ndo zvatamubvunza murume mukanyava kuti ko kwamai mbinge muri zvakanga zvichishanda here, vakati aiwa zvaishanda. Ko pamazouya kumba uko ivo vari kungoti ini ndisisina shungu ndomatsanangurira avaita. Akatogadzirwa kugadzirwa akapedzwa simba kuti iye asadzokere kumukadzi wake nekuti anga atogadzirwa kwati ada kuti titumura panura kuti aite murume pakare. Tikasamura panura hagoni kuita murume pakare. Asi zvakanaka kuti chinhu chakaparegedzai kuita vazukuru nokuti vakadzi mukavada vakaona kuti havachakuda anokugadzira iwewe kuti utadzi kuita baba wako unenge waenda. Wazvinzwa muzukuru? Uyu ndiani wako? Wakambonzwa here kuti iwewe kana kuzviziva kuti iwewe mbamei munodiwa mari? Mbavha acho makaiwana? Taiwana asi ndoimwe yenyaya yaita kuti tuve tese kudai nekuti paita kunongedzerana izvezvo hatisitanyatsokugarisana zvakanaka. Pane kakufungirana karipo. Imari yakashayika $30. Mari yakashayika pakauya mukadzi wako pano nenhau yako iwewe ndopandakataura kati pane nyaya iripo mumba menyu mumba mako uri kushaya mari iwe pane munhu ari kukubira. Asi kuti munhu iwoyu kana wamuona wamuziva kana wamuudza kana aramba wodzoka pano. Kunyepere muzukuru? Ndakati da kuti uende pagirasi ugoona uzvionere vega. Hauna kumuona here? Ndakasvika kumba ndakavabvunza bamunini vakati kwete handisiri, ndakatora mari yenyu maiguru. Ndikabvunza banguru vakati handisi, ndikabvunza tete vakati handisi. Naiwe hausimbafa iwe? Aiwa seku. Hati hausimbafa here? Handisi. Zviro zviri kuitika pamhiri pako iye zvino. Taura chokwadi. Handikudzwa fiti. Nokuti ndikakusiya ndikakusiya unofa. Hausi kubuda ropa iwe? Ropa risinge rubuda seku. Wakamboona munhurume anobuda ropa kunhengo yake yechikadzi? Handisati ba. Saka naiwe uda kuti iwe urambe umbavha wako. Asekuru ari kuti hamuzi kubuda ropa here kunhenga yenyu yasika ridzimi? Ropa riri kubuda. Sei riri kubuda? Mune bhirihaziya here? Ndakatomubvunza wamwe wakati pamwe ndoine unenge unayo.
apa zvinezvi pari kutaurwa nyaya yekuti amai guru venyu pavakauya kunoko vakataurirwa nyaya yekuti pane ari kukubira mari. Sekuru ari kukubvunzai zvekare vakubvunzai ka3 kese kuti hamusi mbavha here imimi? $30 ziri kutaurwa hamuzive nezvayo here? Ndakatora. Nyaya yamunambobvunzwa muri kumba kwenyu here mimi? Ko zvavakabvunza makati chii mimi? Iye zvino pana sekuru futi matichi mati hamusi handiti? Kurauka naye uko uchiramba chokwadi nekuti ndindakagadzira kuti vazive kuti iwe uri mbavha. Ndo makazviitika pauri zviri kuitika. Saka sekuru wavaratidza here iwo zvawasvika panapa kuti sekuru nhengo yangu yesikarudzi iri kubuda ropa? Saka vazviziva sei? Vazviziva sei kuti nhengo yako iri kubuda ropa? Vari kukunyepera here? Nyaya yebaba mudiki yekushaya nyaya yekushayika kwemari yakatanga rini mukati memusha wenyu? Muzoti pamwe pacho ndindotombopiwa problem nevava bhozi ndonwadoro nedzimwe nyaya dzandichingofungira pamwe pai ndinde ndatovapa mari ndozoti saingatori mari yandakupa here but esingazivi kuti pane mumwe munhu teingoti hamurudo togara tese anopinda chero mubedroom medu tese tongogara tese takadai handizivi kuti zvichifamba sei akasike kutanga kakawanda tichitonenza pamwe pachero mari kana tomboti kana pane 20 che panokunovhumurwa kana $2 zvinonyatsa kuti handisiri ndoti iwe hausiri handisiri ani mumwe kumubvunza haabvunzi asi anogara akadhakwa ndo basa rake rekuita. Musi wamakamubvunzai mashandirwa nasekuru amai mukanya vakati chiba mudika? Vakati handisiri muda unanga umbabva pamusha wababa vedu pane family house ndobva ndatongonyararawo saka ndinetsana nemukoma wati ndoda mari yangu kuti mari yangu yemusiki. Tete ndikuona makashatirwa. Taurai. Ndinorwadziwa sokuti zvese zvinenge zvichienda kune muzukuru wangu kunge vanhu vachatosiyana. Ndakatombodedzerwa futi nyaya iyoyo ndakarwadziwa futi tikati chirudzi bamudiki vachitoti aiwa magariro atiri kuita achona indiri kupomerwa iye pamwe ndiye ari kutorawo achiunzwawo kwamuri ndozviripo saka hainina pada kugadziriswa zvapabuda pachena kudai aiwa zvaita zvakanaka vazikanwa bamudika vauti ndo vanoba. Bamudiki muri mbavha here? Ndati muri mbavha here? Kana musina kudaira musiiwa nasekuru makadaro? Hatisi kukunyengetedzai, hatisi kukunyengererai. Muri mbavha here? Chitaurai mari dzese dzamakatora kana muda kusunungurwa. Ndeipi mwe makaba kunze kwe $30? Ndakangotora 34. Kalutari muzukuru kutaura kwako ndoyoti usununguru. Kana iwe ukati ndanda pamusasa pamunondo na iwe ndiwo andiudza here? Inji ndiri kukutaurira zviri pauri. Dai ndazvinyarara maingobuda munoenda asi unoramba une dambudziko. Kuona munhu womurume achibuda ropa kunhengo yake kuti anenge achitonofa. Wandinzwa? Mbobvuma. Mbudzi yakashayikwa yakamboshayikwa yakadyiwa nani? Maitorera hama dzenyu dzichete here kana kuti kune kumwe munotobuda usiku nedzimwe boys renyu muchienda muchinoba? Ndo pamunotora chete? Muri kutora mari chete here? Hapana chimwe chamunotora muchitengesa? Kwari kuramba sei ari ngoti akatora mari kwamuri chete
tiri kumubvunza kuti kunze kune zvimwe zvawakatora here, tiudze chimwe chawakatora. Hai mari chete. Mbudza wakuiramba. Ambuzandi. Wakuiramba wabvuma manje. Mumbobvuma kapo kati. Wakuramba. Sapigise. Rega ndikubatsire. Unoba ugadzire upe nzvero dzinodzarasika. Ende kana dzarasika uchazoita sei? Wabenzika. Zvenyu ndikuti wewe ukataura, chinzwa hama dzako dzichinzwa, ndokuonora, ndokurapa, wobva wapora. Wobva waregedza kuenda kunoba, woregera kubira hapa dzako. Woregera kubira chero ani nani zvake. Taurai mega. Taurai mega. Taura nyaya yako. Taurai chamakatora mukatengesa mukadidi zvatisingazive zvisati zvataurwa nasekuru kuita kuti musunungurwe. Asi kana mapikira kuti muda kuramba muri mbavhawo, hazvina kushata. Tinozongoona kunowira timbone doho. Mari ndo yandainyanya kutora. Mari ndiyo yamainyanya. Chamusina kunyanya chi? Chamakatora mbijana. Budzi makatora dzikwani. Budzi makatora dzikwani. Taurai nekukurumidza musapedzera vanhu time. Mbudzi nawo tora pa next. Panonzi pa next ndipane. Next ndobe kumba kwawo ikoko. Sana nhasi vanhu havazoti vakabirwa nembudzi yavo. Unoona mzuru. Kuba kwakaipa. Kunogona kukuurayisa. Uchiri mwana mudiki. Ukatadza kana kusiya kana mwana panyika. Unenge waita zvinhu zvakaipa. Kwauti kuba kuregedza. Tikubvumirana. Kana usina zvekuita unokumbira kuti ndipe ndikanyirawo zvinya ndimundipewo mari. Pane kuba. Zvino muna here mari yekudzorera mari yamakaba kunana mukoma wenyu? Ndowanotonichengetawo. Zvakana muri kuchengetwa mobva mabira munhu anokuchengetai. Chii chinodaro? Munofungidzira kuti muri kusundirwa mweya wakaipa wokuba here? Kana kuti munotongonzwa kutoti ndane havi yedoro rega ndinoba mari ndinonwa doro? Hamuna shavi riri pamuri rekuba? Ameno sekuru. Uyu imbavha uyu. Chinodiwa paari kuti timuudze kuti asiye. Musati kune shairi kuba. Hakuna shairi kuba. Shairi kuba munhu ane pfungwa dzekuba. Anenge ari nyopa asikadi kushanda. Kureva kuti uyu ada kubviswa mweya wonyope paari. Wokuda kutora zvaasina kushanda. Kwa kana atenda kuti kuba achada, aregedza kuba. Tomuita kuti aite zvakanaka aende kubasa. Wadaza kutaura. Worega kuba. Kuba unoita kuti ushaye hama. Hama dzinoenda kure newe muzukuru. Munhu asina hama ane dambudziko kuti haana wanochemera. Zvokana uine hama dzako ukadzibira dzinobva pauri, wosara wega. Kwauti unotambudzika. Kwauti regedza kuba. Unotenda kuti wachida kuba. Chero basa kwaraona unoda kusenza. Zvakanaka. Ndichazokugadzira. Tinotenda sekuru. Asangadai akumbira ruregero kwavakabira. Chokwadi. Dai ukabatwa nemhosva kuti chero mudzimu ikuregerere kubvuma mhosva yako vanhu vachiteerera. Kwete kuti ndikubvumire ini. Taurai muchitaura nemari dzamakaba muchikumbira ruregerero kune hama dzenyu idzi nekukonzera division kwamanga muri kuita mufamily kuti vanhu vanga vachingonangana imi murimi zvenyu muchiziva kuti ndimi makatora.
iye zvinezvi vanhu vese vauyawo futi panapa vachizosikonzwa kuti imi ndimuri kubasi mairamba. Saka zvese zviri kurwadzisa vanhu kaviri. Saka ndo nyaya iri kutaurwa naSekuru, kana muri kuda zveshuwa kuti musunungurwe nyaya yenyu idayirwe kunyika dzimu, kumbira ruregerero kuhama dzenyu muchinatsotaura muchirevesa nemwoyo unorevesa. Tikusiya nguva kwamuri. pamusoro yama dzangu maiguru yakavana tete kumbira uregerero wana plus kumbira uregerero nemari dzese dzandaitora Sekuru kumbira uregerero ndati ndikumbire hama dzacho dzese uregerero nezvandaitora zvese kuti handichazozviita futi. Vakuru kare vaiti unochera kakomba usvipira mate. Kura kuti ndi kuti chera kakomba usvipire mate kuti chakaipa chirambe chichitika pandiri muupenyu hwangu. Ndigone kuyanana kana kugara nahama zvakanaka. Wazwa zvinotaura Muzukuru? Ndikutaura izvi kuti iwe uite munhu anorayirika. Kana munhu akauya kuneni munhu anorayirika anoteerera. Kundoda chakanaka pamunhu kuti chakaipa. Manizwa Vasukuru? Asi ndoda kuti uzobata huku wozoripa maiguru wako ava. Manzwa zvinotaura? Nokuti mutorwa uyo. Ndatenda. Todzokera pane nyaya yaiyi Sekuru. Moto mumba hamuna, muzukuru adzoka kumba. Muzukuru-kadzi akafamba zvakanaka, makamugadzirira zvikaita murume akadzoka. Aiwa, tinoda kutenda, anofungana natete vanondibatsira kutenda. Asi zvekuti tichienda kumberi adzoka sekutaura kwamuti adzoka ari murwere kawo, zvipoitwa sei? Ndichamupa mushonga waachanwa pano padare zuva ranhasi kudzosera simba paari kuti musana wake ugosimba. Asi achatsvaga zai rimwe chete tomusanganisira mushonga onwa kura kuti anenge atoraiti nebonde aiwa anenge ava. Asi tyai kukanganiswa upenyu hwenyu. Munenge muri vana adiki muchiuda kuenda mberi. Kana ukanga wasungwa musana iwe uine mukadzi, uda kuti mukadzi agoita sei? Ndopaanobuda manje akuita chiuri vakadzi. Wazvinzwa? Kura kuti ndichakurapa. Toda kurapa vanoteerera, vanonzwa. Zvakanaka. Tinogamuchira kuti ndokubatsira. Aiwa, tinotenda Sekuru. Ndangotaurawo zvangu nemi dare revazukuru rapera handiti? Ndangotaurawo nemi kune vazukuru vari kubirwa kunzoko. Vari kubirwa zviwanikwa zvavo zvavanoshanda nesimba ravo, asi zvozoya zvobiwa nembavha kana pangave pamba mumabasa, muhomwe vachifamba mumatauni, mafoni ari kungobiwa nezvakadaro. Tauraiwo vazukuru zvamunokwanisa kuvaitira. Takanangana nedzinyaya dzekubirwa dzakasangana nedzatasangana nadzo dzine muzukuru wenyu Muiratsoko anga achibawo. Munhu akauya panapa anenge achibirwa, ndinomugadzirira kuti zvinhu zvake zvabiwa zvidzoke. Asi ngatiti munhu afana kuziva kuti mudzimu womunhu unofanira kutambira chinhu chinongochiitirwa. Ko kana mudzimu wako ukatenda kuti ubirwa, unofanira kuramba kuti usabirwa mudzimu womunhu. Zvino vazhinji havachaziva izvozvo. Anotanga orasika. Asi kana munhu akauya panapa abirwa chaabirwa, ndinoti pari chinodzoka. Ndo mhaka ndiri kuita izvo kuti nyika ione kuti aiwa. Vamwe vanoti hakuna, ndiri kuti zviriko nokuti simba racho rinenge riripo. Nokuti chinoita kuti chinhu chiite isimba. Kuti ndikuti anenge abirwa, chaabirwa ngaauye pano ndimubatsire. Kana ane dambudziko raainaro ngaauye pano ndimubatsire. Chero vari kunetsekana mudzimba wangu ngavauye ndivabatsire. Chero vari kutizwa nevarume ngavauye ndivabatsire. Chero vakadzi vari kutiza varume. Varume vano vazhinji vanouya panapa. Mukadzi atiza, mukadzi ari kudzokera kudzimba dzake. Vanenge vakutogara kumwe chete. Ndavaka imba, ndavaka vanhu, ndavaka nyika. Kwati kuvaka nyika kuti dzokera kuti vanhu vagare zvakanaka. Kana kuri ari munhu anenge abirwa, munokurudzira kuti aite sei asati auya kwamuri achiuya kuzoisa nyaya yake mudare? Ari kwaari ikoko anoita sei kana achinge abirwa? Zvakanaka. Kazhinji kana munhu achiuya kuno kwasati abirwa, vazhinji havazvizive. Munhu unoti kana usati wafamba kare zvakange zviriko,
munhu unoti kana une nyaya yoda kuti ufambire unotauro wekwako kuti ndiri wambopinda masango ndine riri kundinetsa randiremerawo masango mandinoendawo munotungamirirwa nemi uchiudza dzinza rako mudzimu wako nedupo rako kuti dai ukangosvika pano aiwa midzimu yanga yakakurukura kare yakataura nyaya dzayo kare iwe wakungosvika nyaya dzako dzopfava. Tinotenda ngatiti munhu abirwa mumba make pane here zvinhu zvaanofanira kuita asati auya kwamuri marenge nemamiriro akaita mumba imomo. Pamwe ari kuona tsoka dzemunhu padzakapinda napo nemuchibage, pamwewo angosara aine makiyi ainawo mumba asi mota yabiwa iri panze. Pane zvimwe here zvaangaita achiri ikoko zvinozokubatsira imi kuti zvive nyore kuti mubate mbavha yacho. Ngatiti munhu abirwa mombe, abirwa mbudzi, abirwa huku dzake pamba, ane zvaanokwanisa kuita here asati kana kuti asati auya kuno kumatare zvaangauya nazvo marenge nekubirwa kwaanenge aitwa? Hongu zviripo. Kana akabirwa muri mumba anotsvaira marara emumba imomo oachengeta ouya nawo pano padare. Kana akabirwa iri mombe anotora manyowa kudanga ouya nawo kudanga ikoko. Kana dai pane payaurayirwa apaona anotora paurwa mombe iyoyo mavha ipapo ouya nawo pano padare. Obva auya panapa takusugadzira hongu. Muno mutaundi vanhu vakubirwa zvakafanana nekuti anobirwa kana kuti laptop yake iri mumotikari kana kuti foni. Pakadaro munhu anoita sei zvabiwa zviri mumotikari? Zvakanaka. Kana pakadaro ipapo tine nzira dzatinoita. Ndopatoshandisa kuti ipapo anigona kunatsopatsanangura maningi nekuti pane kauroi mukati. Asi kanoita kuti mbavha ibatwe. Kauroi kakanaka. Kauroi karimo saka ako unozona kutsanangura kuti kauroi kangu ndekaka nekakaka. Aiwa manozoteerera. Asi kana achinge auya zvekuita zviripo munhu anoswinywa. Anoswinywa anomborohwa neshamu. Kwamurohwa neshamu akapatika kuti shamu yandirova iyi ndofunga yanyaya yandakaita yaya unoona udzoka. Chero kukwenya unoona akukwenya. Ipa pangagozove nemubvunzo kuti aba mumotikari hatina ukama naye, aba mumotikari tiri mudhorobha umu ndobva aenda anozondiwana sei inini tisingazivani? Izvozvo manje munhu anowana nekuti kana munhu akarwadziwa anofamba oudzwa kunzi iwe wakabira ningi zvakaningi ukakati unotaura nyaya yako uregererwe nyaya yako. Munhu anofamba. Aiwa majekesi aipapo ndada kuti mupa jekesi kuti vazukuru venyu vanzwisise. Variko vamwe vari kubirwawo vari kuSouth Africa, vamwe vari kuUK, vamwe vari kuAmerica. Vanokwanisa kubatsirwa here iri nyaya dzimwe chete dzokubirwa kana dzeurapwa takanangana nedare rasekuru Chaminuka? Vanokwanisa kubatsirwa. Chero ari kwaari vanokwanisa kubatsirwa. Nyaya dzese dzokubirwa, chero zvokurwara, zvekudii zvinobatsirwa. Vamwe vanozvimba matumbu oshaka kuenda. Akaya pano ndinokoswa musunungura. Anozvimba makumbo oshaka kuenda akaya pano koswa musunungura. Anobuda musana oshaka kuenda akaya pano koswa musunungura. Chero anoita maroda asingapera nuta iyai akaya pano apa nokoswa murapa echipera. Kwati zvizhinji zvandinoita pano. Dai munhu akaya pano apa gawe pano apa kaone kuti ndotadza kumubatsira. Chirungodiwa nchekuti mibvunzo yacho nezvinorapwa hazvipere kuzvitaura. Chirungodiwa nchekuti vafone panhamba dzataisa paskrini kai. Ndizvozvo. Vamwe vangada tisati tavhara dare rineri kuti kana vasvika muno muHarare kana kuti vanogara muno muHarare vanofamba sei muchidimbu kuti vasvike pedyo nepamunogara kana kuti vasarasike kuti vauye kunharaunda yamugere inei? Kana vakasvika muno muHarare vachibva nedii redhorobha vanouya neparoundabout vosvika mbudzi roundabout vobva vasvika paivhinzi ipapo. Vakasvika paivhinzi vakafona ipapo vanobva vanotorwa vobva vasvika pano padare kuti hazvina dambudziko izvozvo. Aiwa tinotenda. Ko kana vari muguta reHarare vachikwira zvigorogoro zvemoto izvi vachiuya kuno vanozvikwirira papi muguta reHarare kana muchirangarira? Kana muri muHarare vanoenda pamaketi vokwira South Range Chitungwiza yekunze DDF vobva vaburika paivhinzi. Akaburika paivhinzi akangofanira kuti asvika paivhinzi akutonotorwa. Hazvina dambudziko.
Tinotenda sekuru nekutitendera kuti tikurukure nevazukuru venyu mudare. Tichikutendawo zvekare nekugadzirisa misha uyewo zvekare nekugadzirisa matambudziko avanenge vachisangana nawo musina kuwirirana panyaya yekubirwa kwakuita pane kunakururana nyoka menyu asi vanoba zvavo vari pasi nasi mazviburitsa pachena. Isusu toda kungokutendawo seve Sly Media kuti aiwa magadzirisa vaziva zvanga zvichiitika mumusha mavo. Tinotenda nekudzora mukanya biyangwa vadzoka kumusha nemudzimai wavo iye zvinezvi namainini kumba kwaiwa vakufarawo kuti murume wavo akadzoka. Tinotendawo zvekare kuti vakwanisa kuuyawo nehama dzavo vachiuya kuno kuti vazovaka. Ndo zvinodiwa kapa upenyizvi kuti kuti munhu aende kumatare ari ega. Ndizvozvo chaizvo. Uye vanhu vakagona kuziva kuti dai chinhu chikaitika mumusha takatibatanei tiende tiri pamwe chete tinzwe nyaya dzahama yedu tiri pamwe chete zvoita kuti musazonangana uroyi. Nekuti mese muchitaura muchiita nyaya dzenyu muri pamwe chete. Ukaita zvako zvako mangwana munangana uroyi musha unopazika neuroyi. Ndatenda muri yeZimbabwe. Tinotenda. Muri yeZimbabwe ndivo sekuru Chaminuka vari kutaura ivo kuti kana muchinge mauya muno muHarare kana kuti muri muno muHarare muchida kuuya kuzovaona kuti muzobatsirwa dziri nyaya dzeurwere hwakasiyana siyana vanozvipedza, dziri nyaya dzekubirwa vanozvipedza, nyaya dzakasiyana siyana dzavanoita, nyaya dzekuti mumusha menyu muno urombwa hunenge hurimo vari kutaurawo kuti hachisi chinhu kwavari vanogona kusunungurai uroyi kana hurimo mumusha menyu vanogona kukusunungurai. Chiri kungodiwa ndechongoti vakutsinhidzira kuti fambai muri mhuri muuye kuzobatsirwa pamwe chete. Vane varume vakatiza dzimba ndo nyaya yatanga tafambira panapa. Vane vakadziwo vakatiza varume vachiendawo kune vamwe varume vachisiya varume vakavabvisira pfuma vari kutaura kuti aiwa zvese zvezvo vanogona kuti zvifambe zvakanaka zvidzokedzane. Basa ravo riri panapa nderekuvaka misha. Sekuru vari kuti nderekuvaka misha. Ivo sekuru Chaminuka vari kuti kana muchikwira malifti munokwirira paMarket Square muguta reHarare mosvikoburukira paIvins. Kana muchinge maburukira paIvins malifti anouya nekumbudzi roundabout achienda nekuDDF iwayo nekuenda kuStone Ridge ndo malifti amunokwanisa kukwira moburukira paIvins. Masvika paIvins munogara mavafonera musati masumuka kuti muri kuuya nokuti pamwe vanenge vatakurwa nedzimwe mhuri kuti vanoshanda mabasa kune mimwe misha inenge ichida kubatsirwa. Izvozvo zvinoita kuti mufambe muchiziva kuti kwamuri kuenda sekuru variko here kana kuti havako. Kana variko ndo pavari kutaura kuti masvika paIvins munovafonera pedyo kana isusu tapafamba haparasise. Chasara izvozvo ndechekuti ndionekere Robert Banda ari pakamera. Indonzi simbi yebasa. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa mazviita. This is your TV, hakudima CV, Sly Media TV, and this sport and dream street in a zone and up a news in Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media. Kuchinja vision, yema ghetto youth, kuchinja life, yema ghetto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly Media.